Mukomana anonzi Chabangu uya anonzi navagari venyika yeZimbabwe kana vachinge vangofunga nezvake vanyatso kuona maaspirations avo vachigurwa, vanyatso kuona chinji munyika yeZimbabwe, development maspaghetti roads, mabullet train, development ayo muma-educational sectors, zvese macivil servants zvichimisiwa nokuda kwemukomana uyu. Muzuva ranhasi anobuda achitaura mashoko ekugwadzisa macitizens enyika yeZimbabwe, achisvibisa vanhu vagara vachizivikanwa kuti ava vanhu ava ndo machange champions, ndo vanhu vanyatso kurula, vanyatso kutonga vachida chinji munyika yeZimbabwe. Sana mina mashuka muda chagwa pana panzinzo Chabangu ndibva subscribe oleko turn on the bell icon. Tipinda paendo pake anoposta this picture that the late Morgan Tsvangirai where anyora achiti our late icon President Tsvangirai was a leader who could lead from the front. He was a strong man, very determined, strong enough to face any adversity. He was a transparent leader who could do everything in broad daylight. This is the kind of leadership we deserve as opposition. Panapa Chabangu anotaura mashoko ekuti aiwa Tsvangirai anyatso kutonga on a broad daylight, aitonga with a transparent, aitonga achifesa any adversity. Panapa anouya achida kusvibisa vakomana vamoziva vaanoopodza vana Nelson Chamisa Munguzano kwatakana Nelson Chamisa achiti aiwa havazi vakomana vakashinga, havazi vakomana vanoda kuita opposition chaicho munyika yeZimbabwe. This guy ndiye akanyatso kugura kana kutena aiwa mahopes evanhu, vanhu mavotes avo vakanga vaisa ava vachida chinji munyika yeZimbabwe ndobva matena down. Ari kuya achipraisa ava vana Morgan Tsvangirai aita ezifu vana Nelson Chamisa nema-allies ake vakaita sana Amos Chibaya, ezifu vanhu vari kukonewa, ndo vanhu vanozivikanwa kuti ndo vanhu vari credible, vanhu varuda kunyatso kuisa chinji munyika yeZimbabwe. Vana Sengizo Chabangu ndo vakomana vanongopinda zvavo, vangopinda nekuda kwongofufida kuti mapokets avo azare chete, hapana kana chavari kuita. Izvo nganyatso kutariswa kuti tuna Sengizo Chabangu chaicho chii, hapana. Haamiriri macitizens, vanhu vakakepchiwa, mapolitical prisoners haambomamiririri, anongopinda achinonopinda kune masamiti maevents eSADC, ndo kwamunongomuwana. Zvinozoratidza kuti he is an icon with the ruling party. Tudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro mashoko ake, pinda comment section medu, musangano subscribe, like, turn on the bell icon.